kungodzima ere ndazomboziva chichaitika inini amandokeza kumusa ndazomboziva chichaitika ini mzezuru musamota kana tifambe kuramba blazi ndodini ikuramba kumuka iyi inini unoona mzezuru ndo aiwa mzezuru une problem ndaita semukoma tichi une problem mzezuru nezuro ndakuudza kuti mzezuru uri kuridza radio kudaro pamwe ndoti fio ndikutaurira blazi kuridza radio kupedza fio irimo yakazara fio wairidzisa vhurimu nezuro mzezuru zvinopedza zvinoita kuti moto isamukeri naye mukoma izvika zvakubuda pachena izvo mukoma musadaro mukoma izvo takamirirwa tine mwana mwana ari kudiwa kuma ndikuziva but mhosva yangu ndeyechini akatanga kunetsa unomudii mwana iye hapana zvatinoita muchatongokwira kumbomhena naye kumba pese paunokwidza vanhu unenge uchidzikisa mahwindo uchikwidza zvinopedza fiwe muzezuru motokari mira unzwe motokari dzemaoto dzinobata zvinhu zvakasiyana siyana zvinondosvika kufiwe ikoko kukwidza kwamunoita mahwindo muchiridza radio zvinondobata vana futi nefiwewo ndiregerei nandisingazive mukoma sorry orit tiri parodhi tine mwana tochidini tinotsvaga kuti toita sei kuti mota imuke ndikuedza kumutsa iri kuramba kumuka mota iwe ukapinda mutauni unenge uchiridza futi mahuta pe uchiridza mahuta nemotokari tichadzitengawo motikari dzimukoma woita kunge license racho ukaritora pamuchato tichadzitengawo motikari dzimusadaro mukoma sadaro ba ando handizozivi manje kuti chii chaitika ipapa apa une mwana ari kudiwa kumba akatanga kunetsa unomuita sei mwana iye haikona kuti zvablazi muchingoita zvisingaiti kana uchifamba nemotokari hairidzwi radio maauto mota idzi fiwe inofamba pese ifiwe ini mbawakagara ifiweyo pamudhiraivho ifiweyo inenge ichifamba pese aiwa saka imhosva here kusatora license hana kupedza mari yangu ndichikupa kuti utore license yaproblemu manje kuti nhasi ione license sadaro bayo ndonyaya dzinonyangadza idzodzo hauzozivi manje kuti chinyi chinenge chichi apo uri kusara futi mzezuru mumotokari macho vhurapo bhoneti racho toni zvese zvakabata izvi inonetsa mota iyi kuti tobata papi manje uzope kubata apa tinobata tinoshaipe kubata seiko mzezuru ndozvawaita basa rekuridza redhiyo uchipedza peturi iwewe ridza huta toni ridza huta huta chete daunzwa bhatiri kuti riri kuita hakuna huta saka asi unoziva mzezuru soka kana tine motokari katichiudzana wakumanaka kuti motokari inoda kuita seika ngatiteererana handizvere chitofonera kugaraji kwenyu vanhu vagadzire motokari tiendise mwana kumba fullstop pakanganisika hapana kumbokanganisika iredhiyo yawairidza mzezuru ndo yapedza peturu akumana sadaro ba wakumana izvo titava nepfumvu tiri pano parodhi mukuru makasimba komfana ndeve uri right mota yedu yangokata zuva tichiapa ndikupopotera hanzi ndairidza redhiyo saka handisi kuziva chichaitika asi fiyo irimo ndatokona makamira ka ndikati chii chiri kuitika unoziva ini mafungira ndiri kuita ka uyu mukomana uyu ane problem pamota handidi kunyepera mfana paanokwidza pese munhu anokwidza windo idzi motokari maauto mota idzi dzinoshandisa peturu pese pese paanenge achitokwidza windo paipai peturu inenge ichifamba uri kuona paari kuridza redhiyo peturu inenge ichifamba saka izvozvo yanyarara motokari toita sei manje chitiudzai zvamuda kuti tiite toipusha apa mutane neprograma kune mwana futi mwari kuchema ane nzara tabva kumba pakuseni mwana angochemera obuda nesu pakaipa ndobata papi paunoziva manje pa handina chandinoziva ndozvo ndenge ndichiti maauto mota idzi dzinonetsa chimira unetsana sa inikakubatsira ine apa zvamakati ndi unotibatsira nei une chipanera here hauna chipanera ungori nekamoti saka unoti ndokubatsira nei unotibatsira nei iwewe kama yeye mukanotarisa mvura padeni pani penyu padeni pedu magiva acho ari varipo avaripo sanendotarisa mvura mama manya ndofana muona zvakamira sei kuti ndawedzera mvura here chimanya akaotarise mvura yacho uda kutibatsira here kana kuti ausuda handida kuenda ndida kunyatsa kunzwisisa kachimanya ungocheka mvura yacho toona kuti pamwe mvura pamwe mvura yacho iyo mvura inenge irimo inini motokari ikai muchinyanya kuteka mota dziri complicated aiwa titinge unoziva kuti motokari ine nyeredzi ibhenzi motokari inofamba nevanhu vakakomborerwa ukaona munhu anofamba nemotokari nekanyeredza apa kapa kuropafadzwa ndotsakaona takati ngatitengei bhenzi but ndatenga bhenzi ibatewo zvakanaka usafamba uchiridza huta kunge wakatenga license pamuchato usakwidze mahwindo maauto peturu inofamba nepese pese bhenzi kana fiyo inosvika kana kunamba bredu izve ndikutokutaurira bvunza vanhu wanadzo mota idzi noramba muzezuru
Mfesa utatuma mvura yaofa. Mfana wacho. Mazvitumo. Akuya. Alright. Manya shamari. Umanaka. Aenda pererwa ini. Ofa mvura. Kumvura cho wena ndaiona irimo mugara gonzi ndatopinda ndikatonzi na mother nditase kuseri ndatoona Anta titora mvura. Anta tiende otarisa mvura erewo. Nandazozve mati vanhu ndiende kutarisa mvura zvomugaraji ndaiona. Amazvitumo. Ndokuzvituma uko. Andina kuti kana waiona weisiya handitati kana uchinge waona mvura wainayo ere naimva. Ipo munozondiudza mani. Ngatichake. Mati kwanzi ndendotarisa mvura saka ndasvika ndikaitarisa ndikatoona pane zvimwe zvigubhu zviri kusaidi rekuleft uko. Masi hazina mvaro zviya. hazvitonana mvaro. Hazvina kuvarika zve. Hazvitone tsvina. Hade wangusimudza wani wa ora tichitiudza toita sei? Toita sei manje ndofamba une mota yakadai so. Ndarauma ndianoita zvemotikari mani. Yakambodzime. Manje imi maiona itori nefiwo. Fiwo irimo yakazara. Yangokata yakuramba kukiringa manje motikari yachona. Kana ichiramba kukiringa matable charger izva. Table charger. Table charger ndo ipi? Matable charger ni macartridge ndananyanya kukata pamotikari. Inzwa zvemfana uyu motikari uyu ana dambudziko nyatso kumirapo nyatso kunditaura kana pane chaunoziva ndikubvunza kuti table charger chii kuchiruchi table charger. Manje ndinoruziva kani mamuzondigura. Atokukata handiblaza mweni marisha. Table charger. Nyaya itorapa ka. Inangwa handigoni kugadzira motikari pano mema kutopinda mutown. Mamutare irimo table world. Table world. Itori kambani ndinogadzira matable charger. Mukatoona mota iri kukata kudai. Table world mapazia blaza. Panamba 19. Muna first street. Ndapaziva mko. Wakatombopaona. Ndopaziva. Inonzi chi? Table world. Table world. Saka zvizera ndikutaurire manje mema kuzoenda kuoffice kwa but kunodhura manje kuenda mema kutoda ini link rangu. Aiwa iwewe kai. Aiwa ini ndati ndingenge ndati wani ruzivo rwako tinokuonawo. Chivhara mota mzezu tutiende. Makutenda? Tinoenda. Handitisi. Saka motikari. Saka todini manje pamotikari. Chende inaye mkomo ndisara ndakachengeta motikari. Wanouya pana apa iro table world wachikana. Vanotoita zvese. Saka anda fix and supply. Fix and supply baba. Munotora mota yanyatonaka mota dzinokosora. Vanototi musaendese mota pasi pemiti. Zototi pava dai ndasina tokuuya ndatoita enjoy ndatoita ngirozi kapa ndatoya nchitokubatsira. Saka mukoma manya itiwane kuenda kumba tiwane kufamba. Totobaya table world mda. Uya kuno. Mazongura ere. Ndikuti ndikuona. Kana usingati unosara manje ini ndiri rafu kai.